Dumela bakulu, the Nyametician is back kungemsana. Muri Zimbabwe ndauya ndine nyaya yandaona yanyorwa na advocate Nelson Chamisa vakanyora vakati the condition of a nation is usually a reflection of the condition of the heart of the leader. The heart of the leader conditions the heart of a nation. When a leader turns wicked and sinful, a nation's blessing turn into cases. Ndovavaisa zvo vhesi ravo vavanyora #God is in it. Pa Sabbath day apa blessed Sabbath ndozvo vanongoita misi yomugovera yega asi takada kutarisa nyaya iyi inyaya yakati rebei, inyaya ino panenge pangotaurwa madimikira, asi tiri kuona kuti Zimbabwe inyika yekuti iri pakuremerwa, iri pakushupika kana kuti iri panzara version. Saka toti here ndizvo zviri kunzi zvinenge zvakaita moyo wemunhu anotungamira nyika yacho yeZimbabwe, nekuti panapa pari kunzi zvinoratidza kuti moyo wemutungamiriri wenyika iwoyo wakaita sei. Nezvinhu zvese zviri kuitika muZimbabwe necorruption yese nenzara yese kusanaya kwemvura kwesoko. Ameno munongozvipindura mega, but handisi kuzoona munhu panapa anozotora video like zvakaita vanhu last time woenda kuna president Mnangagwa mwaratidza kuti ndinzwa izvi zvikuita this guy. No, nasikуда izvo zvimbomirai izvo zvimbomirai. Panapa toda kungoonesana panapa. Zvataurwa na advocate Nelson Chamisa, because handiti ndo postwa na advocate Nelson Chamisa. Atida vanhu vanozonotora nyaya vachinochinjivudza vakutsvaka dzvene. Panapa muri Zimbabwe panonzi panyaya version. Toda kuti mundiudze imimi kuti muri kuiona sei nyaya iyi yataurwa na advocate Nelson Chamisa. Pasina kuwedzeredza, ngatimbomira kuwedzeredza. Timboonesana in the comment section.